Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, Baba makanaka ndinokutendai panguva ino. Mwari samasimba ndinouya pachigaro chemutsa ndichikumbira nyasha dzekudenga Ishe Kristu dzinobva kumusoro kudenga. Mwari makanaka tinokutendai panguva ino. Ishe wangu tinonamata masikati anhasi, musi wakanaka kudai Ishe Kristu. Mweya Mutsvene tinokutendai nekuti muri Mwari vanotida. Ishe wangu tinotenda simba renyu, simba reMweya Mutsvene. Mwari maita henyu nemukana wamatipa nguva yamatipa. Tinouya pachigaro chemutsa tichikumbira nyasha dzekumusoro kudenga. Tinokutendai Mwari Baba nezuva rino. Baba, tinoziva kuti muri Mwari vanotida, muri Mwari vanogara vachidzora ndangariro dzedu. Tinoziva Ishe Kristu kuti Baba tinotadza nguva nenguva, Baba, nekuziva nekusaziva. Ishe wangu tinokumbira nyasha dzeMweya Mutsvene dziuye matiri. Baba makanaka ndinokutendai. Ishe wangu tinotenda nekuti muri Mwari makatirangarira, mukauya mukatifira pamuchinjikwa, mukaziva kuti Baba tinotadza patinosavenza, patinoshanda. Baba, pose patinenge tichiita zvakasiyana siyana, tinoziva kuti zuva richauya Baba pamuchatipindura. Muchaunza musi Ishe Kristu wokutonga, pamuchatonga nyama yemunhu wose. Mwari maita henyu panguva ino. Ndinotenda Mweya Mutsvene, simba renyu Baba ndo randinokumbira panguva ino. Ndinotenda nokuti Baba ndimi makatirangarira, mukaziva kuti ropa iri Baba rinofana kumira kwamuri. Baba makanaka ndinokutendai. Mweya Mutsvene Baba, uyai mutaure nesu. Baba, musatisiya tiri toga. Tinokumbira nyasha dzenyu Baba kunyange tichikutadzirai. Mwari wangu ndinouya semuranda wenyu. Rangarirai ropa ramakada. Baba vangu makatendeka, mbiri kumusoro kudenga, rugare ngariwewanikwe panyika. Mwari makanaka, simba renyu Baba ndo ratinokumbira panguva ino. Rangarirai vana venyu, rangarirai rudzi rwenyu, rangarirai Baba vose vanoda kufamba nemwi, rangarirai Baba vose vakazvitsaura kuti vamire kwamuri. Ishe wangu ndinokutendai, ndinokumbira simba reMweya Mutsvene. Baba, taurai nesu, tiropafadzei Baba, fambai nesu Baba, musatisiya tiri toga. Tinotenda nyasha dzekumusoro kudenga Baba, tinokumbira kuti nyasha idzi Baba dzirambe dzichiwadzana nesu. Baba, ndinoziva kuti Baba vazhinji varere Baba muzvipatara. Ndinorayira Ishe Kristu, hosha dzakasiyana siyana nezita raJesu hadzina simba. Ndinorayira hosha Baba yeCovid-19 haina simba. Ndinorayira hosha Baba yeHIV AIDS haina simba. Nezita raJesu ndinorayira kuponeswa. Ndinorayira Ishe Kristu hosha yeBP haina simba. Blood pressure haina simba. Hypertension hauna simba. Ndinorayira Ishe Kristu hosha Baba diabetes sugar haina simba. Nezita raJesu ndinorayira vose Baba vane marwadzo anovatambudza vari panhovo. Ishe wangu makandidana kuti ndiwe ndizosunungura vakatapwa, nekuti Mweya Mutsvene uri pamusoro pangu. Makandigadza kuti ndipupure ivhangeri kuvarombo, uye ndiwe ndizosunudza mapofu, uye ndiwe ndizoparidza ivhangeri kuuya kwenyu. Ndichiuya kuzosunungurawo vakatapwa, ndichiuya kuzosunungurawo vakasungwa. Baba, maita henyu. Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, rangarirai mudzimai wangu, rangarirai Baba vana vangu vatanhatu, Brian, Samantha, mapatya makandipa, Sean, Charlene, Samuel muranda waMwari wamakandipa. Baba vangu nerugoto rwangu Sue Prince, ndikonamatira vana vesangano veDACC nevose vanopupura kubata kwaJesu. Baba, vaitirei zvakanaka nehama dzose dzakanditenderedza dzeropa dzamakandipa Baba. Ndinotaura ropafadzo paguri Baba, vaitirei zvakanaka. Mwari, tirangarirei, bvisai Ishe Kristu mwoyo wokusindimara, mwoyo weruchiva watichaparidza nhasi. Mweya weruchiva, bvisai Baba mweya uyo wematiri. Tibatsirei Baba, mutisunungure tisava tinochiva, nekuti nyama inoita zvinopokana nezvinoda mweya. Rangarirai Baba, muzita raBaba neremwanakomana neMweya Mutsvene tinokutendai Ishe Kristu. Amen. Haleluya.
Ndinotenda mai nguva yavatipa Mwari. Ndinokutendai masikati akanaka. Masikati mai. Maswera sei apostle. Maswera taswera sei ozveisi kwasira sei kudenga uku kune ngirozi dzinopupura dzamunokurukura nadzo denga richikurangarirai mutoreva mumwoyo menyu. Maswera sei nemweya mutsvene waMwari. Taswera zvakanaka apostle. Tinobomboerwa zvakanyanya dei Mwari vari vachikuchengetedzai. Tinotenda Mwari dai vanga vaombwa mama. Haleluya. Amen apostle. Mwari ngavatendwe. Mwari vachaita kuti minamato yedu ive inosvika kwavari uye tinotenda nyasha dzaMwari. Now rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwemweya mutsvene dai zvanga zvava nesu nekusingaperi. Amen and amen. Now toda kuti bate ndima inokasika distinctly zvakatsetseka. Now nyaya yatichabata zuva ranhasi mweya weruchiva. Now tisakanga ndo sermon yedu yanhasi asi tichidzidzisana kuti chii chinonzi chivi, where our theme yevhiki ino ruzivo nevuchenjeri kuZvivi. Haleluya. Saka ndo theme yatiri kufamba nayo, ruzivo nevuchenjeri kuZvivi. Chii chinonzi uchenjeri. Now Zvirevo chapter 4 pavhesi ya7. Njere chinhu chikurusisa, zivo chinhu chikurusisa, naizvozvo zviwanire uchenjeri, asi mune zvese zviwanire kuziva. Now toda kutenda Mwari nokuti ndiMwari vakatida, vakatipa simba ravo uye vakatiropafadza, vakaita kuti tirambe takamira pavari. Uye kupupura kwatinopupura tichachengeta kupupura kwazvo kune tariro yedu kuti tirege kuzungunuswa, nekuti iye wakapikira, wakatendeka. VaHebrew chapter 10 kubva vhesi ya23. Saka kupupura ikoko kune tariro. Now takakuchengeta matiri kuti tirege kuzungunuswa, kurega kuzungunuswa, nekuti iye wamene wakatendeka. Mwari mutsvene wamene dai vakuitai vatsvene kwazvo. VaEfeso dai akuitai vatsvene kwazvo. Maramba muri munyasha dzavo, maramba muchikurudzirwa nemweya mutsvene. Denga raramba richikuperesai, maramba muchifamba mumweya mutsvene. Simba remweya mutsvene rigare pamuri, risakusiyai, rirambe richikuropafadzai. Muzita raJesu Kristu mambo wedu tinotenda. Haleluya. Now zuva ranhasi toda kuti bate ndima yakatsetseka ichatisa kuna Mwari. Now ndima yatichabata zuva ranhasi nde pamusoro peruchiva. Now ruchiva ndo rumwe rukonye gwaita kuti vana vevanhu vabve pana Mwari. Haleluya. Haleluya mai. Amen. Now chinoita kuti vanhu vaite ruchiva inyaya yekuti vanenge vashumira zvisakarurama kana kuti vanenge vatevera zvisiri izvo pamurao waMwari. Now zvinoita kuti zvive zvinofadza nyama kwete mweya, nekuti ruchiva haguitiki mumweya, nekuti watinopupurira mweya mumwoyo medu kuti mwoyo wedu uve unosaswa pahana yakaipa. Takaiparidza ndima iyoyo kubva kuna VaHebrew chapter 10 kubva pavhesi ya18 tikairova kusvika pavhesi ya25. Watinopupurira mweya kuti mweya uve unorangarirwa. Now mwoyo wedu isusu tichimuudza kuti uudze mweya. Mukawa Deuteronomy chapter 6 pavhesi ya5 inoti ida Mwari wako nemweya wako wose. Now nemwoyo wako wose nesimba rako rose. Why can't you say amen? Amen. Saka watinopupurira kwatiri mwoyo wedu uyu, kana mwoyo wedu uchinge wazaruriwa naMwari, mwoyo wedu uchinge wava naMwari, mwoyo wedu uchinge wava musimba raMwari, uyo mweya uyu ndo unozouya wava kupupura kune tariro kuti tirege kuzungunuswa matiri Mwari votikwanisa. Why can't you say amen? Amen. Haleluya. Saka toda kutenda Mwari, ndoda kukumbira mama mashoko akanaka. Tiverenge kubva kuna vaGalatia chapter 6 kubva pavhesi ya15. Ndoda kuti tiverenge ndima iyoyo zvakanaka. Mwari vatibetsere, vatiite vatsvene kwazvo, nekuda kuti kupupura kwedu uku kunofanira kuunzwa mumavoko emwoyo yedu, kuti mwoyo yedu kana ichinge yanzwa shoko raMwari ive inobatsirika, nekuti pamwoyo apa ndo pane nyaya mhai. Now kana mwoyo yedu ikange yanzwa shoko raMwari inovandudza nyama, yotodzivirira nyama kuti nyama isapinda munduru inovava. Haleluya. Now kupinda munduru inovava ndo kurasika, ndo kutsvaga zvisiri izvo zvisingafanirwi kuti zvive zvinopinda mukati matiri, nokuti miri yedu iyi temberi yaMwari. First Corinthians chapter 3 pavhesi ya16. Ko hamuzivi herei kuti miri yenyu itemberi yaMwari
kana munhu akatadzira temberi yaMwari naMwari vachamutadzira iyo, nokuti temberi yaMwari itsvene, ndimi iyo. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah. Saka ndoda kuti tigoverenga tsamba kubva kuna vaGalatia chapter 6. Now vaGalatia chapter 6 itsamba yakanyogwa naPauro achifamba achienda kuvaGalatia. Now nyaya yekuparidza kuvaGalatia ye achiiparidza aitoda kuti vanhu varangarigwe naMwari. Hallelujah, hallelujah. Now zvose izvi zvichiitika Mwari vakanga vachiita kuti vanhu vave vanorangarirwa naMwari. Hallelujah. I'll be preaching this sermon in English exactly 2100 hours GMET time, Greenwich Meridian time, 2100 hours 2200 hours Central African time. Vanoda kunzwa nechirungu, you can tune in. Mozonzwa ndimai ndichiparidza zvakanaka distinctly, zvakatsetseka. Hallelujah. So toda kuti tinzwe mashoko akanaka anofanira kutinisa kuna Mwari, ava anoswededza pedyo naMwari. Rangarirai kuti patakaparidza zuro pamusoro pomweya, now nepamusoro pemweya wedu, because mweya wedu ndio unofanira kuti urangarirwe nesimba raMwari. Why can't you say amen? Amen. So uyo mweya uyo ndio watinokubira kuna Mwari kuti Mwari rambai muchimudzora, nokuti kana ukasadzorwa uyo ndio unozoita kuti uve unounza kuchiva. Now kuchiva koinda munyama, nyama yokanganiswa. Hallelujah. Why can't you say amen, mama? Amen, Apostle. So ngatitendei Mwari muiti wezvose, musununguri wedu, mugonesi wedu, uye ivo vakatidana tisati tavaziva, uye vakatiita vatsvene kwazvo. Hallelujah. VaHebrew chapter 10 pavhesi ya 19 yandakakukoterai yandinoida stereki ndima iyoyo. Hebrew chapter 10 pavhesi ya 19 ngatiswedere nemwoyo wezvikwadi. Now naizvozvo hama dzangu, kubva pavhesi ya 19 tiri kungokota kuita kuti tive tinofamba pandima iyi zvakatsetseka. Patinenge takuverenga ndima iyi nekukasika tiipedze pamusoro pemweya weruchiva, nokuti uyo ndio waparadza vanhu. Nokuti kana munhu akangoona mukadzi womwe munhu angoona achigadzirisiwa vhudzi, aona achitengegwa mafuta akanaka, aona achiisiswa perfume yakanaka, kana kuti ndibaba vavonawo kuti ndavona mwana wechikoro, ndavona kana mava nemaheartbreaks awanda mudzimba nenyaya yeruchiva. Na ruchiva ndo gunhu, mweya kaundo pongwe, kana kuti rukoyegwe yagunoinda pampambaira. Kana mangoona mpambaira yangopinda pongwe inovava. Now kuvava kwempambaira kureva kuti mpambaira yose yatofa. Chishona chotiyo nzungu imwe inovodza dama rose. Kana ukaona ukatsenga nzungu yakavora, wanga uchidya nzungu dzakanaka, muromo madofuruka modovava. Saka nzungu imwe inovodza dama rose. Now panaida kuti kukoterei inyaya yemurume anonzi iye Jesu Kristu. Now vari ivo Mwari vedu vatsvene. Mukaverenga kutsamba yavaHebrew tisati taenda zvedu kundima iyi yatoda kuti tiverenge kubva kuna vaGalatia chapter 6 kubva pavhesi ya 13. Ndinoida ndima iyo tichazodzokera tigozobata futi pandima ya 7 kusvika pandima ya 9. Pandanjiti nini kuna vaHebrew chapter 10 takaikota ndima iyo kubva pavhesi ya 19. Naizvozvo hama dzangu, zvatingatsunga kupinda panzvimbo tsvene neropa raJesu nenzira itsva mhenyu yaakativimbira iye nokupinda kwake pachidzidziro chetemberi ndiyo nyama yake. Now pavhesi ya 21 ndo patanga tichiemphasize zuro kuti uye zvatiine muprista mukuru kwazvo muimba yaMwari. Now ndo Jesu watiri kupupura kuti iwe neni tivabate, iwe neni tifambidzane navo, nokuti kufambidzana naJesu ndo kuwadzana nemweya mutsvene. Mweya mutsvene ndo unouya uchipupurirana nesu. Hallelujah, hallelujah. Kuti isu tive tinofamba muna Mwari. Hallelujah. Now zvatiine mupristi mukuru kwazvo paimba yaMwari, ngatiswederei nemwoyo wechokwadi. Now chinotiswededza pana Mwari mwoyo, now nekutenda kwakasimba, mwoyo yedu yasaswa kuhana yakaipa. Ndakakuudzai kuti chinosaswa mwoyo kwete huma kana gosi. Now miviri yedu yashambidzwa nemvura yakanaka. Ngatichengete kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungunuswa, nokuti iye wakapikira wakatendeka, ivo Jesu Kristu. Ngatirayirane, timutsane mwoyo. Chinomutsiwa mwoyo kana tichiti mamuka sei, mangwanani, makwera sei, tine tichimutsana pamwoyo. Kureva kuti muri kuitirana nerudo. Haugoni kumutsa munhu kana kukwedza munhu waukavenga, hazvibviri izvozvo. Unotomutsa kana kukwedza munhu waunohwanana naye uye munhu waune rudo naye. Why can't you say amen? Amen. Uye kana tichiita zviya nerudo, Mwari vanotiropafadza. Ngatimutsanei uye tive tine rudo nemabasa akanaka. Now ndo zvinotaura shoko raMwari. Kana ukaona tikatadza kuwana rudo igogogo, patova neruchiva. Ende ruchiva kana gwauya gunodana ruvengo godana rufu. Why can't you say amen? Amen. Sa zvose izvozvo kana mukaona mukatadza kumira pana Mwari,
izvo zvava zvenyu izvo. Wedenga iye ndiye anouya achiparadza nyama yenyu, uye hazvimisi Mwari kuti Mwari vave Mwari, uye hazvichinji Mwari kuti vave Mwari. Why can't you say amen? Amen. So ngatichengete kwazvo kupupura kune tariro yedu kuti irege kuzungurutswa, nekuti iye wakapikira, wakatendeka. Ngatirayirane, timusane mwoyo, uye tive nerudo nemabasa akanaka. Now mabasa akanaka ndio ekupupurira nawo, ekufamba muna Mwari tichipupura kunaka kwavo. Now mukazodzikana nemitima iyo inokuudzaini, ngatisakarega kuungana kwedu sezvinoita vamwe, semaunganiro atiri kuitayo, sezvatinoona kuti zuva rekuuya kwake mwanakomana waswedera. Nyaya yatiri kuparidzira shoko raMwari haisiri yekuti mutide. Now inyaya yekuti tive tinoziva kuti one day mukomana achauya agoisa rutsoka rwake pagomo reMorifi, rigotsenukira nepakati, achiuya nemobile city yakaonekwa naJohani ari pachikomo chePatmos. Kuti ndakaona now mwenga uchidzika wakamkuuya kuzogadzira chikomba chake. Now mobile city ichiuya ichivhenekera. Now the glittering sea, gungwa rine mudimha ramuchati kana makwanisa kukwana imi mukati maro muchariona. Then tokuti ichiuya imanje taakuita nhunga makore, tisatoita nhunga makore, tichatotanga tapoteta mutambo pano pasi. Tototaura kuti apa ndo paBethani apa paya pataikuudzai kuti mukadzi anonzi Mary Magdalena akabviswa mweya 7 paMagadhala, wakanga ari hure, akati pu, kubva nhasi handifi ndakabata chivini, akapfira nekuti anga ari hure remakoko, wakanga ari munhu waitengesa mupiri. Now inyaya yeruchiva iyo. Now chinoita kuti munhu achive inyaya yekuda kufadza nyama, ndopatoda kuti bate ipapo. Hallelujah, praise God, hallelujah. Chindai mai nekuchimbidzika, tiverenge zvedu vaGalatia chapter 6 kubva pavhesi ya13. Chimbidzikai mai. vaGalatia 6 pavhesi ya13. Chaizvo mai vangu. Shoko ripo kunyevera kwokupedzisira nokuonekana. Now mokuwa here mashoko anotaurwa naPauro, kunyevera kwokupedzisira nemashoko ekuoneka. Munoona kana tichitaura kudai hatizivi musine nguva. Bhuku yangu yoreva kuna Matthew. Now Matthew anoreva mashoko anonakidza chose. Matthew chapter 24 inotaura kuti now kubva pavhesi ya26, now semheni inorova kubva kumabvazuva nekumadokero ndo zvichaita kuuya kwomwanakomana womunhu. Now vaviri varume vanenge vachiri mumunda vachitorima, wana achatogwa wana agosara. Vakadzi vaviri vanenge vachikuya paguyo, wana agotogwa wana agosara. Now zvose izvi zvichiitika pavhesi ya34 ndinoida kuti rudzi ugu hakungapfuuri kusvika zvose zvandakataura zvaitika. Iwe naJesu muri one generation. Saka kana uri rudzi gwaunoziva kuti kana kuchinzi naMwari hakugoni kupfuura kusvika zvose zvandakataura zvaitika, chitoziva kuti iwe uri mukati reboka rekutongwa, uye boka rekuti unofana kutevera zvavakataura. Kana vakareva kuti vadzidzisei kutevera zvose zvandakakurayirai, tarirai ndinemi kusvika kumagumo, vanga vasingatambi. Matthew 28 pavhesi ya20. Saka muchiwa uku Pauro achitaura kuti mashoko ekunyeverana now ake evhangeri rekuti vanhu vainde kudenga, nekuti wanga asingangotauri Pauro zvisingafadzi mweya yedu, waitotaura zvaifana kuti zvive zvinopinda mukati memwoyo yedu. Hallelujah mama. Amen. Come on read zvenyu tikare nguva tinoramba tokotaura pamusoro weshoko kunyeverwa kwokupedzisira nokuonekana, nekuti tichigere kuonekana asi anoziva ndiMwari, nekuti hauzivi paunoguma iwe, nekuti zvoitika kwanakomana mao ndo zvoitika womhuka. Zvoitika chinhu chimwe mai, mufiro womunhu ndo mufiro wemhuka, nekuti zvose zvinokufema kupi umwe chete. Very good. Zvose zvakabva kunzvimbo imwe, zvose zvichadzokera kuvhu zvakabva kuvhu zvichadzokera, nekuti zvose hazvina chi, hazvina maturo. Hallelujah. Why can't you say amen? Amen. Zvose hazvina maturo. Saka ndiyani anoziva kufema kunopa munhu kuchiinda kumusoro, kunokupaiwo kufema iwe. Kana kuchikupa upenyu kuchizoenda kumusoro kuchikwira wokuziviwe, dai maigona kudzivirira kufa kwemunhu. Ingadai tiine maridhi ataitotengesegwawo kuchidzi uyai mutore ridhi yekuti vaya vada kufa, uyai muvhare muromo wavo kuti vasaenda kudenga, mweya wavo usabuda mavari. Zvino hakuna anoziva kufema kunoisa kumusoro kuchipa munhu kuupenyu, uye kufema kunopa zvadzo dzamadhotidzi dzakarabidziwa kuchipa upenyu kuchidzika pazasi, nemombe idzi dzamunofuya idzi dzamunozenge mochapfanya muchindogocha muchienda kumahure kana kuzvikomba. Now zvose izvo kana kupira uchindopira mudzimu, iyo tichaiverenga iyo, ndo ndima yatikubata vhiki yatiri kubata ine. Now kusindimara mwoyo, now kurumugwa kubva mudzinza ndo yatiri kubata ndima, being weaned from your ancestors, kurumugwa kubva mudzinza kana kuti madzinza ako ndo yatobata vhiki ina yatobata ina, kurumugwa kubva mudzinza. Muchawisisa ndima idzodzo
nokuti pane vakarumugwa vatoda kuti mubateko zvino zvidoyo kupedzisira toda kubatai chii chinonzi chivi. Apa tiri kungorova nhunganyaya yamuchabata next week, muchaiwa nyaya inozipa yekurumugwa kubva mudzinza. Nokuti kana warumugwa kubva mudzinza une zvakawanda zvinochinjiwa, mazita anochinjiwa, nokuti vana Abhurahamu vakachinjiwa. Achinzi Abhurahamu akazonzi Abrahama, Sauro achinzi Sauro wakazonzi iye Pauro. Now vamwe vanga vaine mazita avo vakazochinjiwa, vakazozivo Michael Gabriel Prince, nenyaya yekuti takarumugwa kubva mudzinza. Why can't we say amen? Amen. Hallelujah. Come on, read mama chibidzikai tifambe ntimai inokasika. Hallelujah. Praise God. Verse 13. Hey. Nokuti kunyange vakadzingiswa. Very good. Havachengete murayiro vamene. Noah. Asi vanoda kuti imi mudzingiswe kuti vazvirumbidze panyama yenyu. Hey. Handi. Verse 14. Hey. Asi kana ndirini, hey, ngandirege kutongozvirumbidza napaduku, asi bedzi mumuchinjikwa washe wedu Kristu Jesu. Very good. Naye nyika yakarwa pamuchinjikwa kwandiri neni ndakaroverwa kunyika. Very good. Asi kana ndirini ngandirege kuzvirumbidza napaduku pose, asi bedzi mumuchinjikwa washe wedu Jesu Kristu. Na iye nyika yakaroverwa pamuchinjikwa kwandiri neni ndakaroverwa panyikawo. Kuna kuti hasiri panyika. Chiwai manje pavhesi ya 15 chimbizikai mai. Pavhesi 15. Hey. Nokuti kudzingiswa. Hey. Kana kusadzingiswa. Noah. Asi chinhu asi chisikwa chitsva. Nokuti kudzingiswa kana kusadzingisa hachisi chinhu. Hande. Asi chisikwa chitsva. Hande. Vose. Pavhesi 16. Hey. Vose vanofamba nomurayiro uyu. Hey. Rugare ngariwo pamusoro pavo. Noah. Nenyasha nepamusoro paIsraeri vaMwari. Noah. Hande. Pa 17. Hey. Kubva zvino ngakurege kuva nemunhu unonditambudza. Hey. Nokuti ine ndina mavanga aJesu pamuviri wangu. Wazviwa manje. Hande. Pavhesi 18. Nyasha dzaJesu Kristu wedu ngadzive nomwoyo wenyu, hama dzangu. Amen and amen. Chindai kuna Ruzivo chapter 6 pavhesi ya 25. Hallelujah. Praise God. Tibate ndima idzi nokukasika toda kupedza nhasi nekuchimzika. Hallelujah. Tine nguva duku. Chimzikai zvenyu mai. Havapo here. Now, ndima yanga ichiverengwa apa namai kana mama akateresa. Nokuti kunyangwe vakadzikiswa havachengeti murayiro vamene. Asi vanoda, kuda kuti vanoda vakaita saiye Pauro newe kuti imi mudzingiswe kuti vazvirumbidze panyama yenyu. Asi kana ndirini ngandirege kuzvirumbidza napaduku pose, asi bedzi mumuchinjikwa waIshe Jesu Kristu wedu. Naye nyika now yakaroverwa pamuchinjikwa kwandiri neni ndakaroverwa punyika. Kuno kuti wakabviswa punyika uyu haasisiri wenyika, wakufamba muna Mwari. Hallelujah. Why can't you say amen mama? Amen. Now chiendai kuna Ruzivo chapter 6 pavhesi ya 25. Muwe mashoko anozipa chete. Ruzivo chapter 6 pavhesi ya 25. Chimzikai zvenyu mai. Verengai. Ruzivo 6. Hey. Pavhesi ya 25. Good. Musoro shoko ripo kushata kweupombwe. Very good. Kushata kwei? Kweupombwe. Ndoda kuti mupa wisei papo. Now chinoita kuti munhu anyanye kuchiva ruzhinji inyaya yekuda kuzipigwa kana kuda kuchinjanisa nyama yake neimwe nyama. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah. Chiverengai zvenyu. Pavhesi 25. Hey. Handiverenga zvenyu. Usachiva kunaka kwako mumwoyo mako. Hey. Arege kukubata namafungiro ameso ako. Very good. Usachiva kunaka kwake nemwoyo wake. Arege kukubata namafungiro ako nemeso ako. Nemhaka yei? Pavhesi ya 26. Pavhesi 26. Hey. Nokuti kuda kwechifeve munhu ungasikira nokuti kuda kwechifeve munhu angasvikira pakudya chimedu bedzi chechingwa. Verengai zviripo distinctly. And pavhesi 26. Hey. Nokuti kuda kwechifeve munhu ungasvikira pakudya chimedu bedzi chechingwa. Very good. Mukadzi womwe munhu unodini? Unovhima upenyu hunokosha. Wazviona manje? Kana muchiona vanhu vazhinji vaive vachiita basa rekutora vakadzi vevanhu, vachiita basa rekupinda mukati medzimba dzevanhu, no, vachiita basa rekundotsvaga masmall house
now vachita basa rekundotora vakadzi vavasingazivi kuntevarana nokuti vakadzi now they are weak vessels. Now kana uchiona uchipinda wawa mai vachiverenga kubva pavhesi ya 24 kuti usachiva kunaka kwake nomwoyo wake arege kukubata namafungiro emeso ako. Now chinoita kuti munhu achive inyaya yemeso, mukaenda kuna Galatians uko, Galatians chapter 3 pavhesi ya 6. Now munhu aona kuti zvakanga zvakanaka kudliwa, 2 zvichingwadza pfungwa, now 3 zvichifadza meso, nokuti uchizviona nemeso zvinenge zvakanaka kudliwa. So now misodzi yedu inyaya yamai hana vakakona kuzvibata nenyaya yeruchiva. Vakaita ruchiva nekuda kuti vakaudziwa zvinhu zvokunzi idlai zvavanga vasingafaniri kuti vadle, asi nekuda kweruchiva kwekuudziwa vakafunga sokuti kana ndikadla zvichanakisa nyama, zvichazipa mukati meropa rangu. Now zvichaita kuti ropa rangu ini rifambe nekuti ndadla zvanzi ini ndidle, izvo zvisingatendegwi naMwari kuti idlai. Izvo zvauri kuwa zviri kuverengwa nawo kuna Zvirevo chapter 6 pavhesi ya 25 kuti usachiva kunaka kwake kwomwoyo wake arege kukubata namafungiro emeso ake. Mukaenda kumurume anonzi Josefa, now mukaverenga kuna Genesis chapter 37, murume anonzi Josefa akaita zvinhu zvinodakadza uye zvinhu zvinotipa kunaka kana kurumbidza Mwari kukuru nekuti akaita simba rinoshamisa pamurume anonzi Josefa. Josefa atengeswa nemadzibambo nemadzikoma ake now kuvana vemaishmaels. Vana vemaishmaels ndo vakanga vazvagwa ndo dangwe ramurume anonzi Abraham raanga azvara naHagai. Now mukawana ndangariro yemurume yeyeye anonzi iye Joseph. Joseph inosiririsa nekuti Joseph atoziva kuti zviro kwazvo ndatengeswa paGenesis chapter 37 paGenesis chapter 39 ndo paanozopinda muimba yaPotifa. Now Potifa otomupa simba nekuti shoko raMwari Jehovha zvino akanga ana Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzi vake muIjipiti. Now ndikungoikota kuna Genesis chapter 39 kubva pavhesi ya 2 yandiri kuti Jehovha zvino akanga aona kuti Josefa akaramba achikwirira akagara mumba matenzi make wemuIjipiti. Tenzi wake akaona kuti Jehovha anga ainaye, ndio zvotaura shoko raMwari. Now uye kuti Jehovha akafambisa zvakanaka zvose zvaaita nemavoko ake. Kureva kuti panguva iyi nyaya yeruchiva yakanga isati yakuda kuti imunanavire nekuti haana kumbochiva Josefa, asi kuti yakanga yakuda kuti imunanavire nekuti panga pava nechiedza. Now kana vari ivavo vakambovhenekerwa vakarera shoko rakanaka, vakareva chipo chaMwari, vagamuchira chipo chokudenga, vakarara simba enyika inozouya, kana vakazotsauka hazvigonizve kuvavandudza kuti vatendeuke nekuti vanenge vachiona mwanakomana womunhu pamuchinjikwa vachimumudza, vachimuseka, vachimuseverera. Now iyo inowanikwa kuna vaHebrew chapter 6 pavhesi ya 4 kusvika pavhesi ya 6. Now mukazodzikana nendima chapter 7 pavhesi ya 7 ipapa na vaHebrew chapter 6 inoti nyika iyo inositikana yanwa mvura ichipa miriwo pavane vanorimirwa nayo, nyika iyo ndio inoropafadzwa. Kureva kuti kana tikanyanyisa mvura tadzvara zviyo apa, zviyo izvozvo zvikamera tauntukura kumusha kwedu tinoti kuuruntukura chiri chirimo senguva ino vanountukura. Vauntukura kureva kuti vari kutsinhira majanga kuti pave nemufudze unofanira kuti uzova unomeresa mbeu dzatofanira kuti izodzvara mwaka unouya. Now kana iri nyika inositikana yanwa mvura now ichipa miriwo yakafanira paino vanorimirwa nayo, vaHebrew chapter 6 pavhesi ya 7, nyika inoropafadzwa nekuti yaropafadzwa naMwari nekuti yaitigwa zvakanaka zvinofanira kuti zvive zvinobudisa zvibereko zvine simba. Why can you say amen? Amen. Now mukazoverenga mawo pavhesi ya 8 kuti asi nyika iyo kana yakamira muhwa nerukato, kureva kuti kana yamira makwenzi, now kana yamira muhwa yekuti nemupangare, nakwedu tine mupangare mutuyo wekuti kana ukakubaya ukavhunikira mugumbo unotoda kuti toa operation nekuti unozvimba ukavoresa gumbo ukaita bugwa wotovora gumbo. Now nyika iyo yapisiwa maguma ava amavivi inofanira kuti ikandiwoko. Saka tiri kutaura pamusoro pemweya wokuchiva pano kuti kana nyika iyoyo nekuti muromo waJehovha wakareva izvozvo, nyika iyo yadero yatotukwa, watova mavivi yakutukwa zvimwe chete nemweya uye wakambogamuchira Mwari. Now watombowa shoko raMwari rakanaka kudai, tatombokuparidzira shoko raMwari rikuita kudenga kudai, then wozotendeuka wotevera svina, wotevera zvisakarurama nekuda kuti wakuda kufadza nyama kwete mweya. Now bhuku yangu yotsanangura ichiti hamuzivi here imi kuti miri yenyu iyi itemberi yaMwari. Ndapokotera vhesi iyo nekuti temberi yaMwari itsvene ndimi iyo. Now nyaya yekuita utsvene yetemberi yaMwari ndo pane simbiso
saka ndaida kukota nyaya yemurume anonzi Josefa kuti idzokere kuti usava unofurirwa. Now pakuona kwako mamchiwa kuna zvirevo chapter 6 baba verse 25 usachiva kunaka kwake nemwoyo wake uye urege kubatwa namafungiro ameso ako nokuti nokuda kwechifeve munhu haangasvikiri pakudya chimedu chechingwa benzi. Mukadzi now nomumwe munhu mukadzi womwe munhu anovhima upenyu hunokosha kureva kuti unobviswa pana Mwari. So kana ukada kutanga kutevera mvana kana ukada kutanga kutevera mukadzi asiri wako now unobviswa pana Mwari nokukasika. Izvo ndokuudzai, hatisi kundokuudzai semuromo unezana vanhu vaMwari, nokuti chivi choupombwe ndio chivi chakaipisisa. Now ukaenda kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya16 inoti tizai upombwe. Now kana Mwari vachiti tizai zvakaita murume uyu ndokuti muiwise manje nyaya yemurume anonzi Josefa. Now ndachiverenga pamusoro pemurume anonzi Josefa mukada kuna Genesis chapter 39 pavhesi ya7 musoro weshoko unonzi Josefa nomukadzi waPotifa. Now mukadzi waPotifa wakatouya kwazvo kuna Josefa nekuti Josefa wanganga apuwa simba naMwari, nokuti Jehovha akava naJosefa akaramba achimukwidza akagara muimba matenzi make maPotifa. Now tenzi wake akaona kuti Jehovha akanga ainaye uye kuti Jehovha akafambisa zvakanaka zvose zvaaita nemaoko ake. Iyo ndikikota kuna Genesis chapter 39 kubva vhesi ya2 kusvika pavhesi ya3. Now Jehovha akawana nyasha kwazvo akamubatira. Now iye iye vatenzi vake Potifa akamubatira akaita zvose zvakanaka zveimba yake. Now zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake nomuiti webasa rose Jehovha akaropafadza imba yaPotifa nokuda kwaJosefa, akaropafadza Josefa. Now Mwari vakaiona naye kwazvo, asi ukazodzika nendima yonowa kuti zvino pane zvakazoitika manje. Now nokuti pakanga paine chinhu chachiri pana Josefa chinoita kuti Satani auye azotanga kuda kuti iwe uwane mweya wokuchiva, inyaya yekuti anenge aona simba rakaiswa pauri naMwari. Why can't you say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Saka kana aona kuti pane simba rakaiswa naMwari, iye anouya manje kuti auye kuzobvisa simba iroro. Now nemhaka ndichidero nokuti ukawa shoko raMwari kuna Genesis chapter 39 pavhesi ya7 iyo zvino Josefa akanga aine muviri wakanaka. Now uye akanga akanaka kwazvo pachiso. Now zvino shure kwaizvozvo mukadzi wati iyo ndiri kuikota kubva kuna Genesis chapter 39 kubva pavhesi ya37 Josefa akanga aine muviri wakanaka kwazvo. Now uye nepachiso anga akanaka kwazvo. Zvino shure kwaizvozvo mukadzi watenzi wake waPotifa akati kwaari vata neni. Now kuti chisvibisa manje mwiri wako. Now iye achiziva kuti ini ndakabva uko. Now yandandikotera kuti kana vari ivavo vakambovhenekerwa vakaravira chipo chekudenga vagamuchira mashoko akanaka. Now vakaravira mashoko enyika anozouya. Now kana vakazotsauka vanhu ivavo hazvibvirizve kuvavandudza, nekuti vanenge vachiorera mwanakomana womunhu pamuchinjikwa vachimumudza vachimusveka vachimuseverera kuti chaiko chaiko. Now wambonamata then wanamata tambokuparidza shoko rakanaka kudai so warigamuchira. Now pamwe wotomboita muEridham Church, pamwe wotomboita sahomwe nekuti vamwe ndi munoda kubata mari kwazvo, wotomboita sahomwe mumba maMwari, wotobata mari kwazvo. Vanhu voti chiuyai muone pana mai vakaropafadzwa vanzi ngavachiita sahomwe. Izvo mai vavo basa ravo mweya wakavagara mweya woufeve. Mwari vane kurova kukurusisa nenyaya yeufeve. Ndoda kuudzai vanhu vaMwari. Now murume anonzi Josefa uyu maudzwa kuti wanga akanaka kwazvo vatenzi vake, mukadzi watenzi vake akati vatanini, asi iye akaramba. Pavhesi ya8 iye akaramba akati kumukadzi watenzi wake, tarirai nokuda kwangu uye nekuda kwatenzi vangu haangarangariri zviri mumba make, asi akaisa zvose zvaanazvo pamavoko angu. Now kureva kuti wakanga achitenda uye achitya achiziva kwaakabva uko. Ndikachengetewa indatengesewa kubva kumadzikoma angu uko, vandivengera nyaya yekurota hope dzechisoti. Now ndikakandiwa mugomba, Mwari vakandirangarira vakandibudisa mugomba mandaifanira kufira. Now vamwe venyu munopesera matengesa mupiri wenyu so asima munotadza kukanga wanga makabva. Vamwe venyu mugotanga kuba kuita umbavha so. Now mutemo une gumu uchitiwo thou shall not steal, usaba. Now kuba definition Oxford Dictionary taking someone's property without his or her permission. Kurwa kutora chinhu choumwe munhu iwe usina kupuwa mvumo yekuchitora wochiita chako ndoko kuba. Now katiti kuba uri kubuda pamurawo. Now takakota nyaya iyoyo pamusoro pezvivi. Chii chinonzi zvivi? Zvivi kudarika murayo.
1 John chapter 3 pavhesi ya4, ani nani anodarika murayiro anoita zvivi, nokuti zvivi kudarika murayiro. Now kana ukaona uchiita zvakaipa uchiteverana nepfungwa dzinoda nyama yako, now uchitochiva kwazvo, kuti waona mukadzi asiri wako womuita wako iwe asiri wako, izvozvo ndokuudzai hama dzangu. Uye kumwe kutochiva nemeso muchawa mai vachiverenga sega ndipedze nyaya yemurume anonzi Josefa anzi iye uyavatenini wakaramba akati ndakapuwa zvinhu zvose paimba ino, uye Mwari vakandiita mutariri weimba ino, ini Mwari vakandiita mukuru kwazvo. Now vakava neni uye imba ino ikakurudzigwa yenyu imi mai. Now handakapuwa zvinhu zvose bedzi kuti ndisaita pachigaro chokugara china vatenzi vangu iye Potifa, nokuti wanga ari gavhena, nemi kuti ndipinde mamuri. Now zvino mukaona ndima ino ndinakidzayo pandima ya 8 kuti tarira nokuda kwangu tenzi wangu haangarangariri zvinhu zveimba yake, asi akaisa zvose zvaanazvo pamavoko angu. Hakuna mukuru kwandiri paimba ino, haana kundidzivisa chinhu asi imi moga. Now inyaya yekuteerera, ukaona une mweya wekuchiva hauteereri Mwari iwe, shoko raMwari hauridi. Now uye nemurayiro haumuteveriwe, saka unoda zvivi. Now 1 John chapter 5 pavhesi ya9, ani nani anoita zvivi. Now uyo ndiwe diablos, ani anoita zvivi haana Kristu, nokuti mbeu yaKristu haimo maari. Kana uchita zvivi mbeu yaKristu haimo mauriwe, noda kuzvipigwa fani mweya weruchiva. So kaona ng'ombe yomwe munhu, so unotofunga kudai yanga iri yako. Now the next minute is wotoita yekurova negumbo kuti igondogombegwa, woita kutoifudza. Kana waifudza wozoona kuti painogombegwa kwayo woshisha, wondodla wausavi kuti dai tafanana. Vamwe ruchiva gwenyu ishayisano chaichayo, ita shayisano. So uri munhu waMwari, uri munhu watakamboparidzira vhangeri. So ruchiva, unoita ruchiva. So kuchiva nechingisiri chako nichausingazivi chakabva nekupi, uye chausingazivi kuti Mwari vakaropafadza sei kuti munhu yazviwana. Now murume anonzi Josefa uyu akaramba, bhuku yangotsirenga kuti mukadzi wake waPotifa akaramba achiita izvi nguva zhinji, ndokuzosvika panguva yekuti wakazomubata nguvo ari oga mumba apinda mumba yemukati maaisevenza, akati vata nini, iye akati handiti, ndokutiza ndokufara sara akabata nguvo yake, ndokubva adana manje murume wake akati tarisai wanga aida kundivata ndikatidza mheri. Now shoko raMwari rotiyo tizai zvivi. Now tizai zvivi, mukaona mukasatiza zvivi ndokuudzai vana vaMwari, chivi chekuchiva achibvi chakabuda mumuromo menyu, achibvi chakabuda pakurarama kwenyu. Now vazhinji venyu munoona sekuti kachitokuparidzira evhangeri kuti imi muve munotevera isu. Now ndeye kuti mutevere Mwari kwete isu, uye kana ukasatevera Mwari kutongwa kunouya kwauri iwe, uye hakuyi kuno umwe munhu, kunotouya kwauri iwe. Now mukawa Jesu vachitaura pamusoro kuti tikaparidza vhangeri rikashayiwa Jesu anotsinhira shoko ratinoparidzai, then hapana chatichiparidza, nokuti vhangeri rinofanira kuwana muchinjikwa. Muchinjikwa ndiani? Muchinjikwa ndo Jesu. Jesu ndiye akauya akataridza zvose zvakarurama pamberi pedu. Jesu akauya kuzozadzisa murayiro. Ndinoida ndima iyo inotowanikwa kuna Matthew chapter 5, inotova musoro weshoko pavhesi ya7 inoti munoti ndakauya kuzobvisa murayiro here pano pamuri, ndoti kwamuri kwete asi kuzozadzisa. Handauya kuzopopesa zvakataura inini vaprofita. Mukazoenda pandima ya28 iri yekuzadzisa mutemo iyoyo. Now kutora mukadzi womunhu zvakaipa. Pandima ya25 ndinoida ndima iyoyo chaizvo. Now muchiona vanhu chikuparidzirai kudai, toita kuti mudzoke pana Mwari, musamira muzvivi. Now mukaenda pandima ya28 ndiyo yandonyanya kuda stereki. Matthew 28 mai verengai chimbidzikai. Matthew 28, Matthew 5 pavhesi ya28 chimbidzikai. Matthew 25 pavhesi ya28. Nyaya yeruchiva iyi yaita kuti nyika iparadziwe. Ndo yakaita kuti even nyika iparadziwe nguva yaNoa. Ndo ichaita kuti nyika iparadziwe nekuuya kwomwana kwomunhu womunhu. Muchiona nzvimbo dzakawanda dzinovakwa dziye dzausafunga kuti dzekunamata ndedzekuurira. Munhu achitoita zano chairo rekutobhajeta nemari yaanenge asevenza achibuda ziya. Mwana haana school fees uku, mwana anofamba magarari pashe, vana mai vanotambura mbeu uku. Now vana mai vanotambura mari yekuti vagaise, mukadzi mpa haana mafuta ekuti abikise. Iwe unoya uchibhonga uku uching'ara ukasonga uchidla mari nemahure. Now hure iroro haugoni kupota kuti umire naro pakazara vanhu kuti unonyara nokuti hazvizve mweya izvo ndezvenyama. Haugoni kuti uwe unopupurirana naye kuti uti haizvo hazviti.
Now ndakaita umwe munhu akauya achindifunza ini akati imi apostori munoramba muchiparidza nyaya yevhangeri kuti vanhu ngavaende kudenga. Alright, tamaparidza vhangeri tazowana kuti isusu ndatendeuka ndainda kudenga, then ndozowana kuti ivo Mwari wamuri kupupura uyu haako ivo hamuzonyara here ini. Ndikati iwo kana kuti ndinonyara iwo unozongoinda hako kupi kuya kwawaimwa doro rako nemahure ako monofara futi kwamainofara kuti ndakareverwa nhema ndaikona kufara nguva yekudini yekufara. Now iwo unonoinda hako wotondiseka paticheka ndichikubvunzawo mubvunzo kuti kwaiwo kana ukaendawo kudenga wasvika kudenga then wosvika gena ririko rakakumirira. Now isi takakuparidzira kuti vhangeri rinofanira kuti gamuchigwe iwe mwoyo wako uye unopupurira nyama yako kuti nyama yako isava inochiva. Iwe waichiva uchiita nyaya dzemahure idzi uye uchichiva uchiita nyaya dzekuba nyaya dzeupombwe. Now ndichikupupurirawo ndichikuparidzira kubva kuna 1 Corinthians chapter 6 pavhesi ya 9 kuti hamuzivi here kuti vasakarurama vagone kugara nhaka yekudenga mombwe. Now vanofeva vanotora vakadzi vevanhu, now vose ngochani vanoba mbavha makororo nevakapata nevanosimbono doro nedoro rauri kunwa iro uchifara hako pamapati uchiinda uchitofamba nevakadzi vasina nguvo muchiita mawhite party muchifamba mune maandaway muri pakati pegwizi. Izvo hamutoti zvenyu kuti kana pakaitika mafungo, nokuti bhuku yangu inotsanangura kuti pane pakaitika mafungo vadzidzi ndaimubudza vadzidzi vari mumugwa vakatochema vakati nhai chemo ngavateere shuwa moda kuti pararire. Now ndokupa vamuka vakati ndikaramba ndinemi kusvika rini rudzi kusina kutenda kwakakwana. Now ndokupa vakati dutu nyarara mafungo ndokunyarara ndikati zvino muchida mawhite party yenyaya munenge muchifamba mune maandaway ewhite. Now muchitosumuka ndakaona umwe zogo wabutu wangutu uya zobo wambwiti wambwitu soto wabiki wambwitu wokuSouth Africa. Now achitozvishambadza kuti iri zvamunoona kudai so uno ndakaita imwe instansi yambonoda kuti muwisenta vaone kumwe kuita design yandoda handichageri kana vhudzi rangu rezasi. Now chava chinhu chokuti muzimbigwe nacho izvo uri kutaura. Alright, wainda wazowana wanga uchitiwo kunamata kuna kunaka wazoinda Mwari wawana vachiti vese vakaita zvakanaka ngavamirapo. Now vakaita zvakaipa ndolaindi renyiro indai kugomba remoto randiri kukanda iko, nokuti kana muchinopisiwa haundoshashikiwa. Hakuna kunzi vaya vanenge vafa vaya nezhira yekuti vanga vari vafumi vanga vaine mari kunzi atoita tichikushashikai muchiita muchitsukirira hamungokandiwi mumoto semarashiro amaingoita vamwe. Ndaimubudza. Now iwo uchiita izvozvo uchirakigwa zvako nenyika nekuda kwechivi chekuchiva inyaya yekuchivai. Alright, Mwari vozoti izvo ndo zvawaiita iwo ndopoti ndakatombobvudziwa shoko iri ndopandakamuudza ndikati kana vari ivavo vakambovhenekerwa vakanana chipo chokudenga vagamuchira mashoko akanaka vaHebrew chapter 6 kana vakatsauka hazvibviri kuvavandudzazvo ndikati ndienda kuudza kuti ndakambokuudza ukaramba kutendeuka iwo ukauya ukaita mob psychology kuoneregwa pakazara vanhu uchitoseka uchimhudza uchiswerera mwanakomana wamunhu vaHebrew chapter 6 pavhesi ya 4 na 6. Saka kana wazowana manje gena ririko denga riripo iwo uchati chii zvikanzi inyaya chete yekungoti muda kutinama asi inyaya iyoyo vakauya vakawanda vakatopoparidza vakakupai mifananidzo yakawanda kuti imi mubatsirike. Ndikati uchiona Jesu vachiuya vachipa mifananidzo yakasiyana-siyana the parables vaida kuti imi mutevere mudzidze pazviri musangoti mashoko anongobuda uye muve munodzidza kuti iwo unodudziravo kuti aizvarevei. Now mukaenda kuna Matthew chapter 5 pavhesi ya 28 chimbidzikai mai verengai muve mashoko anozipa chimbidzikai mai haleluya chimbidzikai mai verengai Matthew chapter 5 pavhesi ya 28 chimbidzikai mai toda kupedza chikari kuchitibve chimbidzikai hatisina nguva. Matthew 5 pavhesi ya 28 ingo chimbidzikai Jesu Kristu akauya kuzozadzisa murayiro ndo musoro weshoko pavhesi ya 28 Matthew 5:28 chimbidzikai mai Matthew 5 pavhesi ya 28 Matthew 5 imuruna muprofita Hezekiah Matthew 5 mai pavhesi ya 28 mungatsumwaira here zvokwadi mungatadza kuziva here kuti Matthew iri kupi nai mai managwa nevhangeri riri kufamba here chimbidzikai musakuva mufundisi Matthew 5 pavhesi ya 28 chimbidzikai Matthew 5 pavhesi ya 28 mukadzi wangu asi ndinoti kwamuri mumwe nomwe unotarira mukadzi achimuchiva waita upombwe naye mumwoyo mako iwe ndosaka chiparidza vhangeri riri mumwoyo mako. Saka uri kuiwa manje kuti iri kuringa neyati achikuparidza iya kuna zvirevo iya unofungidza kuti achikuparidza vhangeri kukirema kwedu here kuti wongoziva shoko raMwari. Mumwe nomumwe anotarisa mukadzi womumwe munhu kana akamuchiva now akava neruchiva
anoita upombwe naye mumwoyo make kana ziso rake ande pavhesi ya 29 kana chinyi kana ziso rako kana ziso rako rorudyi richikugumbusa uribvisa urirasire kure. Wazviona manje nemakei kwauri nokuti zviri nani muviri wako wose urege kukandirwa mugehena. Wazviona manje. Saka nyaya yeruchiva iyi inokuisa kugehena. Dzokurai vhesi iyo mai. Kana ukaona ukachiva ziva kuti mwoyo wako uri kuenda kugehena. Why can't you say amen? Amen apostle. Handidi kuramba ndikuudzai ndima dzakawandisa stereki. Uye ndachikuudzai kuti Paul anga achiti kana ndiri ini ndakagona kumira ndikagona kuzvitsanangura kunyange ndichinzitevera avo vakadzingiswa kuna vaGalatia chapter 6 pavhesi ya 7. Now pavhesi ya 13 mukaenda pavhesi ya 7 noti musazvinyepera Mwari haasekwi. Now chaunodyara munhu ndouchaunokohwa. Kana mamuda kuona kuti vanhu vese vakarasika vaya vanofukidza kuti vakangwara ndokuudzai zvaunodyara ndozvaunokohwa. Now uye musaneta kuita zvakanaka nekuti munguva ino mupfupfupi inotevera muchakohwa kana mukasaneta. vaGalatia chapter 6 kubva vhesi ya 7 kubva vhesi ya 9. Galatians chapter 6 from verse 7 to verse ya 9. Saka zvose zvatiri kuudzai izvi ndeyekuti mweya wenyu imimi usachiva. Tizai kuchiva. Kana ukaona ziso richikunyevera kuti tarisa umwe mukadzi wokumwe parutivi. Now ndinofarira murume anonzi Job chapter 31 inondinakidza ndima iyoyo. Now Job anotaura mashoko anozipa pamusoro peruchiva, pamusoro pevanhu vanofamba vachitotora vakadzi vevanhu, uchitora mukadzi womwe munhu uchimuita wako. Job wakaereva ndima iyoyo. Verengai mai nokuchimbitsika. Maverenga ndima yekuna Matthew vaiwa muchitsetsa zvakanaka kuti kana ziso rako rorudyi richikugumbusa uribvise urirase kure kwazvo, nokuti zviri nani kwauri kuti mutezo wako mumwe ufe muviri wako wose urege kundorashwa kugehena nenyaya yeruchiva. Pavhesi ya 28 asi ini ndinoti kwamuri mumwe nomumwe anotarisa ibhego padhi nomukadzi achimuchiva anoita upombwe naye mumwoyo make. Saka mukaona muchida vakadzi vasiri venyu, muchida mvana, muchida mahure, zivei kuti mwoyo wenyu uri kusundigwa kugehena. Why can't you say amen? Amen. Ruchiva unoenda kugehena so masikati machena. This I'm telling you. Ende kana waenda kugehena munongotifira baba. Ende kana mafa hamuzivi kuti mafa tisitotoziva, tisitotongofambira mapepe enyu eburial order. Now uonewa waitotuka uya uchiti vanondinetsa ivo vacho ndo vaunenge uchito maita henyu vanozotenda ndo vapenyu hama dzako iwe wainda. Uye kana wafa toya chitoparidza kuti musatevera svina nokuti uyu wanga ari wesvina. Tetevukai mungafireko vana veimba Israeri. Handifari nerufu rwasakarurama, ndinopika noupenyu hwangu ndozvinotaura Jehovha. Handifari nerufu rwasakarurama, asi kuti wasakarurama atendeuke muzvivi zvake. Ibvai munduru yekuchiva. Chimbidzikai mai, chimbidzikai, verengai. Ndoda kuti muverenge kuna Job chapter 31 pavhesi ya 9. Chimbidzikai mai. Job chapter 31 chimbidzikai musakwa mufundisi. Saka nyaya yatiri kuparidzai inyaya yeruchiva, mweya weruchiva. Unochiva so unogona kuchiva nezvimwe zvinhu zvausingambofa wakambowana. Ndosaka vamwe musikakoropafadzwa naMwari. Uye ukachiva mukadzi wako iwo uri murume anochiva, ziva kuti mukadzi wako Mwari vanotosundirawo mweya uyoyo kuti iwo webhata umbogwadziwa kwazvo. Verengai mai Job chapter 31 pavhesi ya 9. Muwe kuti Job anoti chii pamusoro pemukadzi waakanga awana, akazviwanira iye oga. Now pana chikukoterei uko kuna zvirevo, mamuchi wazvirevo achitaura mashoko anoshamisa kwazvo. Kuna zvirevo chapter 5 pavhesi ya 25. Usachiva kunaka kwake mumwoyo wake. Now mumwoyo mako iwe usachiva kunaka kwake mumwoyo mako. Zvamamuchiwa ivo Jesu Kristu vachiti ani nani anochiva. Now ndima idzi kana dziverengwa vakomana, moti Mwari wairasha bhilo here kana ingi kunyora izvimai? Kwete apostle. Vachipenga Mwari shiwa kuna Matthew chapter 5 baba vhesi ya 28. Musoro shoko chiti Jesu Kristu akauya kuzosadzisa mutemo. Vachitotaura varivo kuti mukanzwa kunzi usaita, makanzwa kuti musaita upombwe pavhesi ya 27. Ndikungokota rega ndite chiverenga. Makanzwa kunzi usaita upombwe. Now upombwe chii? Asi ini ndinoti kwamuri mumwe nomumwe anotarira mukadzi achimuchiva atoita upombwe naye mumwoyo make. No, zvakanga zvataurwa naDhavhidha. Mukava Dhavhidha manje mwana waDhavhidha Solomoni. Solomoni wakutaura manje kuna zvirevo chapter 5 kubva pavhesi ya 25. Usachiva kunaka kwake mumwoyo mako, arege kukubata namafungiro emeso ako.
Noyasiyana ere naye Mweya tiri kutaura. Kwete apostle. Usachiva kunaka kwake mumwoyo mako. Now uye urege kubatwa namafungiro emeso ako nokuti nekuda kwechifeve munhu akasvika pakudya chimenu bedzi chechingwa. Mukadzi womumwe munhu anovhima upenyu hwounokosha. Mabviswa pana Mwari manje baba, nenyaya yekuti mangoda kuona figa, maona magaro pamwe akatovora futi. Nemimi vakadziwo futi, haisiri kuvarume chete. Kuona mari so unoita fanike waona zvimwe zvindaitadza mai imwe video ndikatadza mwana wangu kumusha uko. Imwe video yemunhu waivunganidza mari achizadza mumabhasiketi. Apapo nechirangara chitenderera riye. Nyoka ndiyo yairutsa mari. Right. Iyo ndo pamwe muchida manje ikoko. Wachiva manje. Now, iwo chiwa murume anonzi Solomon weruchiva achiti zuva neVuchenjeri. Zivo chinhu chikurusisa naizvozvo zuva neVuchenjeri. Zvirevo chapter 4 pavhesi ya7. Uchenjeri chinhu chikuru kune zvose. Saka zuva neVuchenjeri uzuva nenjere nezvose zvaunazvo. Saka iwo uchenjeri hwavo huri kupi kana uteerera nemvana. Haleluya. Amen. Huri kupi kana uteerera nemvana. Hauchadi zvachose kumira pana Mwari wototsamwa takuparidzira vhangeri kudai. Uchiwa Mwari vachibheja uko. Vachitaura kuti zvirokwazvo makanzi mimi musaita upombwe. Asi upombwe zvishuwa makanzi musaita. Asi ndoti kwamuri mumwe nomumwe anotarira mukadzi achimuchiva atoita upombwe naye nemwoyo wake. Iwo uchinzi ngatitendeukei nemwoyo wezvokwadi kuna vaHebrew chapter 10 uko. Na mwoyo wako wezvokwadi uri papi iwo uchida mahure. Nekutenda kwakasimba mwoyo yedu yasasiwa paana yakaipa ichasasiwa here hana yoshingoda kuwa kuti dai ndazipikwa nezvimwe zvikomba. Dai ndawana kana chakati. Mwoyo wako hauna kumbonaka zvachose. Une godo rimwe rekuti unotoda kuti mumwe munhu afe. Kana afa unofungidza kuti uchawana izvozvo. Now vanhu vanenge vaine zvinhu zvavo vanosiya vanyora mawiri. Ndozvanakira mutemo iko zvino nokuti mutemo wakauya kuti udarika kuwande. Asi zvipa zvakawanda nyesha dzakawanda nekudarikidza. Jesu vakauya vakatovandudza iko kunzwisisa kwevanhu kuti dai iko zvino zvichinyorai kuti kana ari mukadzi anenge afa nyora pasi kuti zvinofana kuwanikwa kumurume wangu nevana vangu. Murume onyora kuti mukadzi wangu nevana vangu nokuti mimi munoda kunotora zvinhu izvozvo. Munosindimara mwoyo so ndaikuudzai kuoma mwoyo munooma mwoyo so. Mwoyo yenyu yakaoma kukunda diamond nokuda dombo remusarasara. Ezekiel chapter 3 kubva pavhesi ya7 kusvika pavhesi ya9. Imba inomukira Mwari simba. Munomukira Mwari simba shuwa kuti nekuda kuti munoda zvenyu kwete zvaMwari. Mweya weruchiva. Unochiva so. Now zokuindisa kugena muchiwa Mwari vachitaura kuti kana ziso rako rorudyi richikugumbusa uribvise ururamise kure kwazvo urirashire kure uko nemhakei nokuti zviri nani kwauri kuti mutezo wako ufe mwiri wako wose urege kukandirwa mugehena. Kuno kuti zviri nani izvi chawachiona kuti ndinodisa sitereke mahure. Zviri nani kana kutora kana mapirisi ekuti unopora uchingomwa uchikwira wakavatomba nekuti haubetseri. Uvatise pfungwa dzako idzi. Pamwe kana uri mupa mutumwa uya akakushanyira vakauya akabvisa izvozvo nokuti unenge watsvaka zvakanaka. Mwari asiri munhu angasekwa hama dzangu. Uye haasiri munhu angasekwa musazvinyepera. Chaunodzvara ndo chaunokohwa. Vazhinji nenyaya yekuchiva iyi mweya weruchiva vakazara mumajeri umu. Nenyaya yeruchiva iyi. Vazhinji vari panhovo nenyaya yeruchiva iyi. Runyoka zvigwere zvawanda nenyaya yeruchiva iyi. Saka ihlei Mwari iyo bhuku yangu tero kuna Zvirevo chapter 9 pavhesi ya10. Ihlei kutya Jehovha ndo mavambo ezivo. Kuvamba kwenjere ndiko kutya Jehovha. Kuziva mutsvene ndidzo njere. Zvirevo chapter 9 pavhesi ya10. Kuvamba kweuchenjeri ndiko kutya Jehovha. Kuziva utsvene ndidzo njere. Zvino njere dzangu dziri papi wo utsvene hwacho huri kupi? Iwo unongoti chero changouya unochiva kana nezvabikwa chaiko chaiko unogona kutourayira munhu kuisa munhu poison kuti nemhaka vachidya nyama inichidya nemurivo. No, nekuti vawana sei nyama yacho hautozivi. Vamwe wenyu munopesera makakatana nemweya usiri iwo. Ndosaka ndati kutanga kwevhiki ino beginning of this week tichaparidza pamusoro pekudzikinurwa kubva mumadzinza. Kuti dzinza roku wakadzikinurwa sei kubva mudzinza. Uchiwa Abrahama achidzi buda kubva munyika yeHarani uinde kunyika yandichakupikira yandichakupa. Iye akateerera. Vamwe wenyu muchirimo mukati chaimo chaimo memadzinza nekuda kuti meruchiva
mamwe nemazita amakapuwa. Ndosaka ukaverenga ndakati handichadi zvacho sekuteva nezita randakapuwa riya. Ukaverenga history yemunhu wandandakapuwa wakaita vana vakawanda. Musade todero sei akazviita. Upesa utorana nemweya iyoyo. Na iye wakafa akazora wakatora wakatodza nhingi. Ndokotodza nhingi iye akafa kare. Moda unditodze munhu wakafa. Iye zvakafa wakadi kumbodananisa ndazvagwa kuti ambuya amborarama nini. Uye anozouya sei uda kuita substitute yemweya wangu. Iye kusuro kwakararama mweya wake. Zvingabuda ere izvozvo nai mai? Kwete apostle. Munotambira machechi muchiti wamapenzi so nemasvike kuchidzi uyai kuno toda kupai zita. Unopuwa zita remunhu wakafa. Now, wapuwa zita remunhu wakafa hautozivi. Now, hazvina kushata kuti dzinza rirambe richienda kumberi mazita ramba achibuda. Hazvina kushata izvozvo. Nokuti Jakopo wakapuwa rimwe Jakopo zita rekuzasi uko Jakopo hazvina kumboshata izvozvo. But pane nyaya yaJosefa akapuwa Josefa uko watiri kutaura kuna Genesis uko. Josefa akapuwa rimwe zita Josefa wazobara mwanakomana waMwari. Now, but pane mwa mazita so unoshira kuti zita rakapuwa munhu uyu yanga iri mpuya yanga isingavoni zvachose. Iwo ndiyo unonzwa ndiyo kutungamirira. Haina kana kumbogara yambowana kana kendro chaichaimba mai. Vachikuroko. Now, zvino kana vachinzwa kutungamirira kwayo kana wakamira mumagesi pamatower lights kana imo mumaTV amunoona uko. Vachatovhunduka kuti kochicha toona chinokuti hatita kumbozvirarama izvi muupenyu hwedu. Nyaya yeruchiva iyi. Unototi hai ndinotozvidawo neniwe. Hai toda kuti toitawo sanhingi. Now, mozonzi okay kauda Mwari vozotumira simba rokukanganisa kuti utende nhema. 2 Thessalonians chapter 2 verse 11 na 12. Mwari vanotumira simba rokukanganisa kuti utende nhema, kuti vose vasina kutenda sakarurama asi vakatenda nhema. Vakasina kutenda chokwadi vakatenda nhema vagotongwa. Bhaibheri riripo tiripo kudai. Ahabhu wakachiva uko. Wondoroora mukadzi asiri iye Jezebel. Anomunamata mwari waBhaari. Unochiva zvimwe zvinhu so iye uya ufundisiwa. Now, 1 Kings chapter 22 verse 18 Mikaeri akazvitaridziwa. Ndaona hondo dzekudenga dzigere dzakakomba chigaro cheushe chaMwari. Ndikaona Mwari vachiti ndiani anonyengera Ahabhu kuti aende kunofira kuRamoti Gireadhi. Nenyaya yekuchivai. Unopedzisira wapinda munduri inovava wakanganisika manje. Iwo uchiwa Mwari vachitaura kuna Matthew chapter 5 ivo Mwari pavhesi ya 29 kana ziso rako rorudyi richinge richigumbusa uribvise. No, kana uchiona kuti mota yako inoita kuti uhurewe, paka mota yako. Unofambire chinyi? Mota ndorava bedroom yekuti unofamba uchinovata nevakadzi nevahure. Ndichirako kuti kweruchiva. Can you say I mean handidi kuti titongomani pavana vanhu pati ndakatumwa kuya kuzokubudza ichokwadi. Ibvai muturi inovava iyoyo. Now, ururamise kwazvo upenyu hwako nokuti zviri nani kuti mutezo wako mumwe ufe. Kana iri mari yaunofungidza kuti ndoyaunoti unobata nesalari, ipa mukadzi wako unochiziva kuti wagona kubata mari ukangobata mari wafunga mauri. Iwe uri mukadzi ukaziva kuti ndingangodai kana uri mwana kana iri mari chipa vabereki vako vakubetsera vapote vachikupa mari bhijana. Wapuwa mari yekuti unorarama uri uchiita masemester iwe wabhizi wakutanga kutsvaga zvikomba sebenzi. Sedununu manje wakufamba uchingokurura bhurugwa pose. Panapa zidhara mandlovu rakurura dhuve vakurura kurumukwa kumadzinza. Ndichakuparidzirai panyaya yemutupo iyoyo. Munova munhu achiti bai indiri gudo. Uri gudo iwe. Uri gudo yewe. Inyaya yeruchiva yokuti wakaona rimwe rainzi gudo uronzi gudo uroitawo mari hautozivi kuti nemutupo iro kuti awane mari chii unongochiva zvinhu zvisina nebasa rose hautozivi. Handakakuudzai kuti hakuna chinhu chinoitika kumunhu asina mweya unomusunda. Zvakazarwa chapter 19 pavhesi ya 10. Ndakati ndamuona ndikadonha pasi netsoka dzangu ndinamate ari bofu. Aona mutumwa achidzika kuti ndimunamate akati kwandiri rega kudaro ndiri muranda pamwe chete newe. Now, namata Mwari nehama dzose dzinopupura kwa Jesu. Nokuti kupupura kwa Jesu ndio mweya wekuprofita. Kana muchiona muchishandurwa neshoko iri kutoprofita kwatiri kuita izvi kuti mweya wako urangarigwe naMwari iwe. Can you say amen? Amen apostle. Hallelujah. Praise God. Mavaperi pana nati muvhure mai kuna Job chapter 31 kubva vhesi ya 1. Ndoda kuti muvereke nokuchimbidzika. Tatokudziwa kuti kana ukanga wachiva wakatadza negehena. Mwari vazvireva uko. Matthew chapter 5 kubva vhesi ya 6 kuti ndakakuudzai kuti upombwe musaita asi ndoti kwamuri kana wakatadza neziso watochiva. Now, ziso iroro kana richikuchivisa ribvise. Kana waribvisa wararamisa mweya wako kuti usaiswa kugehena. Mukawa zvirevo chapter 6 pavhesi ya 25 kuti usachiva kunaka kwake kumwoyo wako, arege kukubata namafungiro emeso ako. Zvamuri kuwa Jesu Kristu achipupura uko
nemakei nokuda kwechifeve munhu angasvikira pakudya chimedu bedzi chechingwa. Hauchadli zvose wobahwa manje apo wangoravira kuti regai nimbowa onyenye kuda kuravirai. Vangu munotaura wakamboona kana mwana uchiba zviya uri mudugu uya unobuda uchifunga kuti haonekwa shuga yakanuna mumuromo wanga uchidya shuga ndina kweko chii chiri padama sorry enye kuravira iyo ndosaka vangu muchibahwa nerukau vangu muchibahwa nezvakawanda. Ukawa kuna 1 Corinthians chapter 6 verse 16 hamuzivi here kuti wasanganiswa nemhombwe uyu wava mhombwe yava nyama imwe chete nemakei nekuti kwakanzi iko avo vaviri vachava nyama imwe chete. Wazvitorera mweya zvino munhu wakanga asingatombonamati Mwari mweya wakatobuda. Matthew chapter 12 verse 43 Jesu vakazvipupura kuti mweya wakaipa kana uchinge wabuda mumunhu unobuda mumunhu kuti uinde kunotsvaga kundozorora kumatunhu asina mvura. Undobuda woshayiwa kwokuvanda undodzokera kuti ubude udzokere pawakabuda paya kuti uone kuti pakachena here. Kana uona pakachena pakashambidzwa undoenda wondodana minomwe kuti uye kuzopinda mukati. Kuguma kwomunhu iye kunodarika kutanga kwake. Wakambotendeuka munhu iyeye watendeuka ndobva adzokera munyika kana vari ivo vakambovhenekerwa vakarora chipo chekudenga ava munhu achiva manje oseverera Mwari voti that's all right ndokwaunda vokuisira kusvina manje kuti unyadzise miri yako. Mweya wauya yakawanda manje yenjuzu yechinyiwo ndoposwa kuti tititi nenyaya yeruchiva ikoko. Motanga kutanga kupenga njere manje wotanga kuvata uchiona nyoka maiwe handivati nenyoka vakaita ruchiva ukanovata nemahuri uko. Muyu ishai Jehovha kuti Jehovha ndo maombezivo. Why can't you say amen? Amen apostle. Chiwa zvinotaura murume anonzi iye Job. Chimbizikai mani. Tisakanga mwanyaya yataugwa nemurume anonzi iye Solomon kuti usachiva kunaka kwake. Nokuti munenge maona pemu maona kana madredzi maona kana chinyi zvoita kuti mwoyo wako uzipigweso. Kunge fanike mukadzi wako haana kana vhudzi uye mamwe mavhudzi avanotora ndati ndichakuudzai pamusoro pedzinza kurumugwa mudzinza. Pane madzinza anotakura zvakawanda kuna naindia uko vamwe vanonamata vanoenda Buddha unamata nyoka mavhudzi iwo anenge achitendedzwa nenyoka ndio vaunongo zvindokusha wochisa mumusoro mako neruchiva uko kuti kwai vamwe vane vhudzi rakayerera ina handinavo rega ndiritore. Kune inonzi DNA deoxyribonucleic acid inofamba muvhudzi. Munhu akaba panapa akawisa vhudzi rake vanomubata. Hino mweya uyoyo waunongoisa musoro nenyaya yeruchiva vamwe vanazvo wani handina iyo nyaya yekutoda kusarira iyi. Haungaitadza kuwana boyfriend ukatadza kuwana kana sugar daddy vanokupa mari pasemester tichitambura kudai pachikoro iwo ndio pautora unotaura nezidhara rakangurira avo rakare wakupedza chikoro watoshakara usiri kana bva musikana usvike wotafanoda kuminaidza mindedza chiuno changu chitafanike uri munhu wakakosha izvo wakachiva kare nozvita munhu wakangwara iwe hauna kungwara iwe. Nyimiwo vafana kuchikoroko motora nemambuya muchivata navo ndichitofanike vanhu vakachenjera so hamuna kuchenjera ine makavata. Toda kuverenga ndima dzokupedzisira idzi ndigopedzisa chikara chizviti bve ndikunamatire. Muchiwa Solomon wakatsvaga uchenjeri kuna Zvirevo chapter 6 verse 25 kuti usachiva kunaka kwake nemwoyo wake urege kubatwa namafungiro ameso ake. Meso ake manje akamaona mwe unenge uona manje meso emunhu na uona fanike izvo inyoka imwe inenge akakutarira so inenge akakutarira so kuti uya hero sadza mutekwe hwedera ndo zvataita isu chidhidha mvura mbwena so kana chikubata so usafunga so kuti inombo inoita zviya zvokuti zhapo inenge chikuvandira kana zvoita shato inenge chichinja ruvara ndo zvoita Satani kana chikuvhimai nenyaya yeruchiva ikoko kuti uya pano pari nyoka iwe ndipo paunoti tititi kundozara mai wenda batwa nerunyoka wofunga sokuti Mwari vachauya achikusunungura iwe uri nhubu kudero wachiva manje wabatwa nerunyoka manje ndopoona kuti Mwari vauya vapindire Mwari havapindiri zvakapusa kudaro. Now nemhaka yei achitaura izvozvo kuti usachiva kunaka kwake mumwoyo make arege kukubata namafungiro ameso ake. Meso ake manje ndo uye oita sokuti ndiye anotaura newoti maziso ako they are so sexy. Iyo nyenye kuda kukomera zvina basa roti sexy eyes ndo dzanyudza vazhinji. Manyudzi wamanje nenyaya yeusexy eyes yenyu nemhaka yei nokuda kwechifeve munhu angasvikira pakudya chimedu bedzi chechingwa.
ndo paunopinda manje maiwi ndanyura wodziraiti zvawatosangana neni pana pachinoita kuti kana wasangana neni handi unoona bvura bhegi vhu zinyoka robuda no kana watongotiza chete nyoka ino namba inewe iwo paona kuti utize yokutevera hauchagoni manje wasungwa muutare manje wasungwa manje muutare sebenzi na uchiwa kuti mukadzi womumwe munhu anovhima upenyu hwounokosha chiwa manje kuti anoti chinyi murume anonzi iye Job. Verengai maino kuchimbizika Job chapter 31 pavhesi ya 1 na 2 mugozoenda pa Job chapter 31 pavhesi ya 9 na 10 chimbizikai mai Job chapter 31 chimbizikai mai mavapo here mudikani Job 31 pavhesi ya 1 muwo kuti aroora mukadzi wake wanga akanaka ndakamupfimbai ndikamuda ino mava nevakadzi venyumba unonge wotsvagirei mamwe maurewi. Verengai mai ndakaita sungano yangu nemeso angu. Verengai mai pavhesi ya 31 ndakaita sungano nameso angu zvino chinyi ndingatarira musikana seiko wazviona manje ndakaita sungano nemeso angu zvino ndichatarira musikana seiko. Job chapter 31 pavhesi ya 1 why can't you say amen? Amen. Ndakaita sungano nemeso angu zvino ndichatarira musikana umwe nemeso angu seiko utogochivirei why ndichiita mweya uruchiva zvino kana nchinge ndachiva manje chiwa zvinozoitika manje kana achiva manje Job kana iwe uchinge wachiva chiwa kuti Mwari vanoti chi Job anoti chinyi pamusoro pako unochiva iwe chiwa manje pavhesi ya 9 chipitsikai mai pavhesi 9 kana mwoyo wangu uchinge wanyengerwa nomukadzi dowa kana ndowandira pamukuwa wowandaigara naye kana mwoyo wangu uchinge wanyengerwa nomukadzi kana mwoyo wangu uchinge wawandira wandaigara naye kwa kuti kana iwe uchinge wafunga kuti unoda kunotsvaga small house girlfriend hure now kana ungava mai kana mwoyo wangu uchinge wawandirwa nemurume now newawaigara naye wafunga unoda kuita boyfriend kana kunoita fornication wangofunga kuti kana kuita maboyfriends ekuti ndingovata nawo kana magirlfriends newandaigara naye chiwa manje unenge une wakomba chiwa manje kuti Job anoti chi chiwa pana Job ipapo pavhesi ya 10 ipapo mukadzi wangu ngaakwire mumwe kuna kuti mukadzi wangu ngaahurewo ipapo mukadzi wangu ngaakwire mumwe hati dzikapedzai handi navamwevo navamwe ngavakotamire pamusoro pake ipapo mukadzi wangu ngaakwirevo nevamwe ngavakotamire pamusoro pake why can't we say amen? Amen apostle. Zvose zviri kukuudzai kuti muwisise vana vavanhu tizai kuchiva tizai upombwe tizai zvose indai kuna Lamentations mariro aJeremiah chapter 2 pavhesi ya 24 chipitsikai mai mariro aJeremiah kuungudza kwaJeremiah Lamentations zvose tikukuudzai kuti muteerere tichipedza chikaro chitibve ndakuda kupedza manjani tichikuudzai kuti ibvai mukuchiva ibvai muupombwe dzimai zvakaipa madohwa mwanakomana womunhu ati kana wangoona wangoita ruchiva chete denga uri wani igena imunoramba muri mukati mazvo ende munozvida kwazvo hamudi zvachose kutombotsiurwa tikatokutsiurai munenge mototsamwa kwazvo motoona kuti kana tichikutokuudzai vanotitaurira chi izvi tinokuudzai kuti mutendebuke mubve muzvivi Mwari vakuitei zvakanaka uye kana Mwari vakuitei zvakanaka imi maropafadzwa naMwari. Hino kana uchifungidza kuti Mwari vanokuropafadza iwe uri mukati mezvivi unofunga kuti Mwari vanokuropafadza sei? Kuungudza kwaJeremiah mai haleluya are you there now mudikani wangu chapter 2 kuungudza kwaJeremiah chapter 3 not chapter 2 I'm wrong chapter 3 kuungudza kwaJeremiah haleluya dzawanda ndimaidzi verengai ndiwe pavhesi ya 24 chimbidzikai mai mariro aJeremiah 3 pavhesi ya 24 papo ndopondora ipo mukadzi wangu chimbidzika handi verenga zvako pavhesi 24 Jehovha ndiwo mugove wangu tanga pa 25 pavhesi 25 Jehovha anoita zvakanaka vanomumirira very good Jehovha anoita zvakanaka unomumirira nechinyi naiwo mweya unomutsvaga unotsvaga Mwari kwete kuchiva. Jehovha anoita zvakanaka unomumirira mariro aJeremiah Lamentations kuungudza kwaJeremiah chapter 3 pavhesi ya 25 Jehovha anoita zvakanaka unomumirira naiwo mweya unomutsvaga. Chiwa manje kuti chii chakanaka kuti uite manje zvakanaka kuti chinyi zvakanaka kuti munhu avimbe naJehovha handei verse 26 zvakanaka kuti munhu avimbe naJehovha very good adini amirire ruponeso rwaJehovha anyerere wakanyerere kuti zikanwawa kuti ziso rako kana richichiva tengesa mota iyoyo na kana uchiona kuti iwe uri nhumbu unokwira uchitora mahuro uchingavata nayo mumota tiza ipa mukadzi wako kuti handichadi kana kuti handichadi kudhraivha zvachose gara mumba. Zvakanaka kuti munhu avimbe naJehovha anyerere amirire ruponeso rwake anyerere. Jehovha anoita zvakanaka unomumirira naiwo mweya unomutsvaga.
Saka Mwari vanokuita zvakanaka zvipiwo kana uchichiva iwe. Ruchiva kwakakubata. Naiwo mweya unomutsvaga. Now, handi mai. Zvakanaka kuti munhu chiwa aivafana imi mune unhubi imi pavhesi 27. Vana ndikuudzai, vana vaduku imi munoita basa rokutora nemadhara nemambuya. Now kana nemaboyfriends takupai mari dzokuti dai munofunda vana vedu. Mokwera muno huroko, mokwera moitiswa mimba, mobitisiwa zvichawisiki manje. Zvakanaka kuti munhu atakure joko rake ari muduku. Handi mai. 27. Zvakanaka kuti munhu atakure joko rake achiri mudiki. Pavhesi 28. Gagara ari oga. Very good. Nekuti ndiye wakarisa pamusoro pake. Iwe ndio wakaita kuti uwe mwana muduki iwe uye uite jaya. Uye uite musikana. Zvakanaka kuti munhu atakure joko rake achiri muduku. Zvino joko racho riri papiwo waziva varume kare. Nenyaya yeruchiva iyi. Yawada imari manje. Angoda yabudisa $1 unomuda, abudisa 2 cents unomuda, abudisa 5 cents unomuda. Ngagare ari oga anyerere. Maenda kuzvikoro kuma akufana kuti makutotora manje va boyfriends kutoga ne boyfriend I'm living in with my boyfriend. Wozoda kunoti undotsvaga kwakutorooroko. Now, what way we are kuno turorani. Chiwa zvinotaura 27 anti iverengai mai. Zvakanaka kuti munhu avimbe naJehovha anyerere. Ndio amavereka pa 26. Zvakanaka kuti munhu avimbe naJehovha zvakanaka kuti munhu avimbe naJehovha amire ruponeso rwaJehovha anyerere. Zvakanaka kuti munhu atakure joko rake achiri muduku. While it's just still young. Ndio nguva yekuzvibata. Kana uchida kuona nguva iri special for you yekunenge uchidana nyasha dzekuvaka mhuri yako ndio nguva ino kwete uchiva. Ngagare ari oga anyerere nekuti ndiye akariisa pamusoro pake. Ivo Mwari ndio vakaisa pamusoro pako iwe. Ukawa kuna Makiuku Malachi chapter 2 pavhesi ya 15 pamusoro pevana vevanhu vanenge vachiudziwa naMwari kuti mirai pana Mwari. Malachi chapter 2 handida kuti miverenge mainji maiyo ndoda kungoikota tichibudzike ndakuda kupedza nchani. Malachi chapter 2 pavhesi ya 15 pamusoro pako iwe mwana wavanhu kuti Mwari vakubetsere umire pana Mwari. Pavhesi ya 15 ko haana kuita mumwe chete woga here kunyange akanga ine mweya wakasara. Zvino wakagoitire mumwe chete wakatsvaga rudzi rwaMwari. Saka chenjerai mweya yenyu. Chinoitirwa mweya kurege kuva noumwe anonyengera mukadzi woujaya hwake nokuti ndinovenga kurambana kwazvo. Ndo zvinotaura Jehovha Mwari waIsraeri. Uye munhu anofukidza nguo yake nokumanikidzwa. Ndizvo zvinoitaura Jehovha wehondo. Saka chenjerai mweya yenyu kuti irege kunyengerwa. Manyengerwa manje mangodzi iwe chitsvaga boyfriend, chitsvagai girlfriend. Baba makapusa mukafunga kuti zera nyamsa mamboita girlfriend. Iwe kunzi boy rine ndebvu zidhara rakadero. Hamunyarere vana vevanhu. Hamunyari hamusodi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah mai. Amen. Zvakanaka kuti munhu atakure joko rake reujaya hwake anyerere. Zvakanaka kuti munhu atakure joko rake achiri muduku. Ngagare ari oga anyerere uri oga. Uchiri musikana seuri mukomana. Usangoti vose vangouya wakutozika moti uyu ndio hai wavo ndimaimuponesa. Hallelujah. Verse 37 chimuzikai mai. Verse 37 handi. Verse 37 ndiani kwaungataura tanga ibva verse 34 kuti zvakarurama zvomunhu zvinga handi pa verse 35 pa 35 kuti zvakarurama zvomunhu zvikanganiswe kuti zvakarurama zvomunhu zvikanganiswe pamberi po wokumusorosoro kuti munhu agere kururamiswa pamhaka yake Ishe haafari nazvo. Verenga izvozvo chimuzikai handi mai pa verse 35 kuti zvakarurama zvomunhu zvikanganiswe pamberi pokumusoro-soro kureva kuti pana Mwari kuti munhu arege kururamisa pamhaka yake Ishe haafari nazvo. Mwari havafari nekungorama muchingoti mabuda muno mune ruchiva maenda kundotora vakadzi vanhu waba waonekwa uchinzi waita fraudi wabakwa uchinzi vane nyaya dzekuti vanotora vakadzi vanhu mudzimba wagariswa padare. Now kuti zvakarurama zvomunhu zvikanganiswe pamberi pokumusoro-soro kureva kuna Mwari kuti munhu arege kururamiswa pamberi pemhaka yake Ishe haafari nazvo. Chiwa mavhesi 37 mama tichimuzike handi. Ndiani kwaangataura zvikasaitika handi. Ndiani kwaungataura zvikaitika. Kana Ishe asingakuziva. Very good. Ko zvakaipa nezvakanaka
Hazvipi pamusoro. Very good. Ko munhu mupenyu ante unonyunyutireiko kana iye ari munhu achirohwa pamusoro pezvivi zvake. Inyaya yezvivi kuti wachiva manje, watorana nevakomana, waita sei, wakuda kunorogwa, wachata manje, yana nchikudza zvakanaka kuti munhu atakure joko rake anyerere. Lamentations marira Jeremiah chapter 3 verse 24. Atakure joko rake anyerere. Now pakuwana paya manje wochiti moita muchato kuti udai kuita wachata wabvisa fuma. Now wadana vana vatete maita mabirthday chiyo kudza kuti handisangani newe kusvika tachata iwe wototi ndizovo. Now wochiti mochipinda manje machata mapinda mubedroom kudai pamubhedha wanenge igaringisha kuti urambe wakaruza, kuti udini wakaruza, kuti uchaudza vanhu wakangopotera kuti yangu ini nzura. Now Mwari vakakupa nhubu nekuti iwe uri nhubu. Ndosaka uchiwa Mwari vachitaura kuti zvakanaka kuti munhu atakure joko rake achiri muduku anyerere. Now zvokunzi joko izvi zvinounza kutakura upenyu hwako hwamangwana, kuti zvakarurama zvomunhu zvikanganise pamberi wokumusoro-soro, kuti munhu arege kuraramiswa pamhaka yake ishe haafari nazvo. Mwari havafari zvivi. Ndiani angataura zvikasaitika kana ishe asina kuzvitaura? You can talk and you can say whatever. He is the author and finisher of our faith. Ndiye munyori nokupedza kwekutenda kwedu. Nenyaya chiurei vazhinji venyu dzimba dzaputsika, kungoenda kundosevenza kuzhewo kuti udzoka kudai imba hapachina. Woda kutosvika uchiti wanazvo chabetseri manje. Wavambuya wanguri washakadziwa, wahwiwa nenyaya yeruchiva. Hallelujah, hallelujah, praise God. Excuse me. Saka ndiani angataura zvikasaitika kana ishe asina kuzvireva? Lamentations chapter 3 verse 7. Ko zvakaipa nezvakanaka hazvipi pamuromo wokumusoro-soro here? No, vari kureva kuti ndo Mwari vanoranga. 1 Samuel chapter 2 verse ya 6 na 7. Ndini Mwari anouraya, ndini Mwari anoraramisa, ndini Mwari anisa kuhwiro, ndini Mwari anokwidzazve, ndini Mwari anoropafadza, ndini Mwari anotuka anopa urombo. Ko zvakaipa nezvakanaka hazvipi pamuromo wokumusoro-soro here? Lamentations chapter 3 verse 38. Ko munhu anonyunyutireiko kana iye munhu achirohwa pamusoro pake nezvivi zvake? Hallelujah. Musoro wenyaya theme yatatichibata vhiki ino. Now, uchenjeri nezivo muzvivi. Today's sermon, mweya weruchiva. Dai Mwari vanga varopafadza kutaura kwamashoko avo, dai vanga vakaita vatsvene kwazvo, dai vakuda kunamata nemi, ndichikumbira mweya mutsvene kuti upinde mamuri. Mwari wamene akuitei vatsvene kwazvo. Dai vanga vakuvandudzai nekuti ndiani angataura zvikasaitika, uye ndiani angaita zvikasazadziswa. Hallelujah, praise God. So ndoda kuti Mwari vakubetserei, Mwari vakununurei, uye Mwari vafambe nemi. Mwari wamene ndiye mudzikinuri wedu, ndo muitisi wedu, uye ndo vakatanga, ndo mavambo, ndo kuguma. Havasi ivo vakatipa mweya mutsvene wokuti titukwe, vakatipa mweya mutsvene wokuti tigare maari, uye mweya mutsvene utibetsere, uye tirambe tiri paari tisatukwa, asi kuti tirambe tichitaura mashoko ake makuru. Why can you say amen? Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Saka ndoda kunamata nemi, ndoda kukumbira mweya mutsvene kuti mweya mutsvene udzike pamuri, uye Mwari mweya mutsvene uye ugare ufambe nemi, uye akuitei vatsvene kwazvo. Ivo Mwari ndo vanoziva, hakuna vamwe vaMwari kuzhe kwavo ivo Mwari, nokuti bhuku yemuzina kuti tarirai muone kuti ndini iye, hakuna vamwe Mwari kuzhe kwangu ini. Ndini Mwari anouraya, ndini Mwari anoraramisa. Now, ndini Mwari anoisa kuhwiro. Ndoda kuti Mwari vakuitire zvakanaka, Mwari vakusunungurei, pose pamuchafamba Mwari vakugonesei, vasakusiyai muri moga asi varambe vainemi. Hallelujah, praise God. Amen. Hallelujah. Ndakuda kunamata nemi, ndokumbira Mwari kuti Mwari vapinde mamuri, Mwari vakuropafadzei, vakuitei vatsvene kwazvo. Hallelujah, praise God, praise God. Hallelujah. Baba makanaka, ndinoda kutendai panguva ino. Maite enyu Mwari Ishe Kristu nemashoko makuru amataura kuvana venyu. Tinotenda Ishe Kristu nyasha dzekumusoro kudenga. Tigotenda Ishe Kristu mashoko makuru amatipa amatidzidzisa. Tanzwa zviro kwazvo kuti Ishe Kristu muri Mwari makatida, muri Mwari makatirangarira, mukatipa mweya mutsvene kuti utitungamirire. Tanzwa mariro aJeremia, kungudza kwaJeremia. Lamentations, kungudza kwaJeremia, mariro aJeremia chapter 3
pavhesi ya 37. Ndianiko angataura zvikasaitika kana Ishe asina kuzvireva? Ko zvakaipa nezvakanaka hazvibvi pamuromo wokumusoro-soro here? Ko munhu anonyunyutireiko kana iye munhu achirohwa pamusoro pezvivi zvake? Mwari, tinoziva kuti munotiranga pamusoro pekutadza kwedu. Baba, tibetserei, mutitungamirire. Betserai Ishe Kristu mweya yedu, tisabviswa Ishe Kristu newakaipa pamuri. Mwari, maita henyu panguva ino. Ndinokutendai Mwari wangu, nokuti Mwari muri Mwari vanotida, muri Mwari vakatirangarira, muri Mwari vakagara nesu. Tanzwa shoko renyu ramataura Ishe Kristu kuna Mateo chapter 5 kubva pavhesi ya 28 kuti asi makati imi ndinoziva kuti makadzidziswa, ndakakudzidzisai kuti musaita upombwe. Asi ini ndinoti kwamuri, mumwe nemumwe anotarira mukadzi achimuchiva atoita upombwe naye mumwoyo make. Kana ziso rako rorudyi richikugumbusa, ribvise, urirasire kure kwazvo, nokuti zviri nani kwauri kuti mutezo wako mumwe ufe, muviri wako urege kukandiwa kugehena. Mwari, hatidi kuti titongwe nekuziva. Mwari, tibatsirei, Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka. Hey bro, deny shiri die said the bro here die. Leishe priga die. Dai prudiga. Liprai, the laishe cruise die pro die. Makanaka Mwari, tinokutendai, muri Mwari vanotida. Tanzwa mashoko enyu makuru, tikanzwa kutaura kwenyu kukuru kwazvo. Mukativandudza Baba, mukafamba nesu. Tikanzwa mashoko Baba anotidzosa kwamuri. Tikanzwa Baba Solomoni achitaura kwatiri kuna Zvirevo chapter 6 pavhesi ya 25 kuti usachiva kunaka kwake, uye mumwoyo make arege kubata namafungiro emeso ake, kuti meso ake arege kuuya achitidziyanitsa. Nekuti nokuda kwechifeve munhu angasvika pakudya chimedu chechingwa bedzi. Nawo tinoparadzwa Mwari nekuwira mune zvakaipa nekuda kwekudya kunguva duku-duku. Nawo munotaura muchiti mimi murume anonzi Esau wakarega kuwanikwa nyasha nenyaya yekuda kudya kamwe chete. Wakanga apuwa umambo, wakanga apuwa ukuru, asi nenyaya yekusagona kururama Mwari akatadza kuwana nyasha dzekudenga. Baba, tibetserei, tinunurei. Baba, tinoziva kuti muri Mwari vanotida, uye muri Mwari vanogara vainesu, uye muri Mwari Baba vasingagoni kutisiya, mucharamba muinasu. Baba, munotaura kuna vaHebrew chapter 12 pandima ya 16 kuti kurege kuvapo mhombwe kana asina hanya naMwari, saEsau wakatengesa udangwe nekuda kudya kamwe chete. Nokuti munoziva kuti achizoda hake pashure kugara nhaka yokudenga kana kuropafadzwa, akarambwa nokuti haana kuwana nguva yokutendeuka, kunyange akaitsvaka zvikuru nemisodzi. Bari, tibatsirei, tibatsirei Jehovha, tibatsirei Mwari wangu, tibetserei Mwari. Tanzwa mashoko enyu Mwari, titsungurei, chirambai muchitiisa Baba mavoko enyu, rambai muchitidzora. Mashoko enyu Baba ngaapinde matiri, tidzore ndangariro dzedu. Mwari, maita mashoko enyu Baba ngaaramba ainesu, maita Mwari wangu. Tanzwa Jobho achitaura kuna Jobho chapter 31 pandima ya 1 kuti ndakaita sungano yangu nemeso angu, zvino ndingagotarira seiko musikana woumwe? Naizvozvo Mwari, hana dzedu ngatidzidzise. Akareva pana Jobho chapter 31 pandima ya 9 na 10 kuti kana mwoyo wangu uchinge wawandira, wanyengerwa nepamukadzi wandaigara naye, kana wawandira mukadzi wopamukova weari pedyo neni, ipapo mukadzi wangu ngaakwirevo, mumwewo ngaakotamire pamusoro pake. Mwari, tinoziva kuti Baba muri Mwari vanoranga. Saka kana Mwari vachikurangai nezvivi zvandinoona zvinoitwa pamberi penyu, munhu anonyunyutireiko? Mariro aJeremiah chapter 3 pa 38 nekuti anenge achirangwa muzvivi zvake. Mwari, tibetserei, tichapindura mhosva dzedu, chitibetserai, tisunungurei. Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, tinokutendai.
ndava kuda kunamata nevava ndakupa upenyu hwavo kuna Jesu Kristu somuponesi wavo. Isai hana dzenyu, mavoko enyu pahana dzenyu, mukumbire kuna Mwari, mwoyo wenyu utaura nemi. Itii Mwari Baba, ndinokutendai Jesu, Mwari muponesi, Jehovha Samasimba. Maita yenyu Mwari, ndinotenda nerudzikinuro rwenyu, ndatenda nesimba renyu guru. Maita nanzwa mashoko makuru ekuti ndinofana kutiza mukuchiva, ndinofana kutiza kuti mwoyo wangu usanyengerwa, mwoyo wangu Ishe Kristu usaiswa musina. Mataura kuna Malachi chapter 2 verse 15 kuti ko akagoitire mumwe chete oga, ko haana kuita mumwe chete oga here, kunyanga kanga ine mwoyo wakasara. Saka kurege kuva umwe anogona kuuya achinyengera mukadzi waujaya hwako, nekuti zviro kwazvo munovenga kurambana, zviro kwazvo tizai kunyengerwa. Baba, tinokutendai kuti mwoyo yedu ngairege kunyengerwa newakaipa, titize muruchiva. Baba, maita ndinotenda Mweya Mutsvene, makakodzera kupiwa mbiri. Mwari maita masikati anhasi. Baba, tanzwa shoko renyu, fambai nesu, ropafadzai vana venyu. Baba, tinotenda, chigamuchira Jesu Kristu muponesi wako, uti Mwari maita henyu. Ndinokutendai mapinda mukati mandiri, munotaura muchiti muri kugogodza pamusuo pemwoyo yedu. Ani nani anonzwa izwi rangu akadayira, ndichapinda maari ndigodya naye, iye agodya neni, ndigopa mubayiro kana akunda. Sezvo ndakakunda, ndakagara parudyi rworuoko rwababa vangu. Baba, tinokutendai, munotaura muchiti wane nzeve ngaanze zvinoreva Mweya Mutereke. Zvakazarwa chapter 3 pavhesi 22. Ndinokutendai Mwari, vanoti ivo asunungurwa nemwanakomana womunhu asunungurwa zvachose. Tinokutendai Baba, nyasha dzaJesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nekuwadzana kwaMweya Mutsvene ngazvive nemi nekusingaperi. Amen and amen. Ndinotenda maita yenyu nekutenda kwamaita. Dai Mwari vakuitai vatsvene kwazvo, dai maamatiza mweya weruchiva. Mwari, dai vakuropafadzai tosangana madekwani patei tichipupura shoko iri nechirungu, tichinzwa now the spirit of lust, mweya weruchiva. Mwari ngavakubetserei, ngavakuitei zvakanaka. Hey pride and I should also the bread and I lesh the code is the bread and I. Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaka, Mwari wa Jakobo, tinotenda Baba maita nedzidziso guru yamatipa. Ropafadzai vana venyu, kudzai vana venyu vanokutsvagai mumweya nemuzokwadi. Simba raMweya Mutsvene ngarive nesu kubva zvino nekusingaperi. Amen and amen. Hallelujah.